Chimimba. Baby. Kujaman munonzai. Miki Irie. Tauri saka usaichi. Irie. Oh. Miki Irie. Unaita nezve? Miki Irie, mana artist, mana freestyle specialist. All right. Koma makataona nishona zvinetsi. Ya, nishona zvinetsi. Asishona inokunetsa. Ndinoimba mangoma. Oh. Real reggae music. Oh. Not mapopopo. Ya, real reggae music. Saka isara kuti Miki Irie wakarona. Zare kuti Miki Irie ndakarowana kuti zita repabirth pangu ndinonzi Michael. All right. Saka in short takaroti Miki. Then Irie, my way of live it. Yando mararamiro andinoita. Ndogararama ndiri Irie. Ngoshinakirwa. Ndine ndichinakirwa kunyange vezvibowa. Ndichinakirwa saka ndakaona zviti Miki Irie. Unoputa mbanje? Ya wheat. Unorova mangemba? Mangemba andirova. Wakamborova mangembe? Mangemba ndakamboda kumayorova but ndakamatadza. Bado wakamborova? Ya mangemba ndakamborova ndakaona kuti mangemba haana dhiri haana skill. Ko burongo? Burongo takamborova. Ipapo vanorova neburongo ipapo? Burongo hatisati arova. But unorova nadzo? Burongo hatinorowa nadzo. Mutengo chete weburongo wakakwira. Oh, yauta mari manje burongo? Burongo I think kuma $20. Kubiko? Kune mabhesi akangosiyana-siyana like Fakos saka isusu manje atiso sema-artist anenge ari deep into music hatisonyanyotedzerana nemadrugs stereki tinobva tangosvika ichite cool and easy panit. Chimimba? Burongo uri kuita mari masona? Kupi? Kumbare yani? Iwati $20 kuiwana kupi price? Maprice kumageto mangu wakaita kunana Fakos kune kuchidhurwa vanhu zvito vanenge vatotorawo futi kumbare kuno. Oh, vanenge vahodha kumbare kuno? Vahodha kumbare kuno. But ndakanzwa kunzi kuMfakos ndokwa zvakazara. Zvimwe zvacho nezviri zvekukanikwa manje zvinenge zvakakanikwa zvakabikwa zvezvi zvisanganiswa-sanganiswa. Zvakasanganiswa-sanganiswa. Kumutoriro wambozwa nezvavo? Ya mutoriro ndakanzwa nezvavo. Unorova? Mutoriro hasandaura. Tisingazive kune vanorova kuti akaurova anozoita sei nawo. Taura chokwadi hausana murova mutoriro? Kwandiri mutoriro ndoona chiri chinhu chekuti handifani kuchitraya because maroverwa achinongoitwa handingomafariri. Unoziva sekuti karoverwa kaoneka wakafarira? Ndaitoona uchitorohwa ndichitouramba ndichitoedzwa ndichitouramba ndichitoutya. Saka wati unoemba munyuzi unogara kupi? Ndogara kuCobra North. Ndekupiko? Cobra North just after Kuwadzana, pakati pekuwadzana neMarimba. Iyo Marimba and Kuwadzana pakati pane Cobra North. Since uchiimba chimbotipa one freestyle. One freestyle. Iwe? When we step to the streets of Mbare, see the girl there heart full of gangsters alone and badness that the slogan. Still the system corrupt me, I respect no man. And me I decide the Kogan. Some of them I sell out pan, police them inform pan. Like it's a World War I. From the police I get to use that where me come from. Say them a bad to the bone, me never take that. That's unnecessary tough chat. One thing alone, then I know they can't stop me. They can't stop me. Just because me a bad from Sunday to Sunday. Me never bad from the weekday like some a demand them. Bad in a town or country, so you better know say the all of them no bad like me. Inonzi record yawaimba. This year one name called Bad to the Bone. Oh. Yeah, we don't take those who do record one enough chat. It was recorded by Red Rock Productions. Kupi? Wedzera. Oh, saka iwe unoda kuimba nechirungu sei uchida kuimba nechirungu? Inspiration yangu yakanyanya kubva kune ma-Jamaican artist. Inspiration kanoti wakafunda zini? Inspiration yangu yakanyanya kubva kuma-Jamaican artists, the likes of Caputon, Sizzla, Buro Banto, and Naira Obey. All right. Yeah, man. Saka apa wakatanga lini? Wambutorere kuti wakatanga lini? Mangoma ndakatanga 2004. Iwe wati
Mika Irie style yako ke. Yeah man, Mika Irie is my name. Mika Irie saka silent killer kaubira sida. Silent killer akatolba zita because akatanga kuzoti Mika Irie iye achinzi Chimimba panyaya yeyi. Munhu andaitamba naye silent killer achirekodha mangoma. Takamboenda kwaGweja Records in Mbare. Tikamboenda kuClassic Records. Tikamborova makolabo na Silent Killer. But Silent Killer is Chimimba. Oh. So ndio Mika Irie chaija. Ndinonzi Mika Irie Michael Captain. Vabva kuWestern vachida kuchallenge Captain. Ndinonzi Mika Irie Captain. Some of the songs makolabo edu ataimba tese Classic Sounds producer na DJ Fusion na Ozone Fire na Addicts. Sangana na Sisi. By that time I used to link up with Lady Banks ndio ndaifamba naye. Sakaoneka hitikari pa karora wana pa wireless sofa yana kakabiwa. Kai hitikari kuro pa wireless sofa. Pane wani kandaka ngujumana nako. Timoti pa wambo kanzo kuti ndikapi. Too many faults, nuclear warning, causing the drought. Nowadays, some man away, plus you better know, say the world is a disaster. Nobody knows what's coming after. Serious matter, this ain't no laughter. Why it is hard instead of being softer. You better know, say the world is a disaster. Nobody knows what's coming after. Serious matter, this ain't no laughter. Why it is hard instead of being softer. Human errors causing tribulations, worldwide pain, no more jubilation. Can't take it no more. In this situation, news channels bring more frustration. Bigger as them have no solution. World leaders, them causing commotion, the money now run, everything is promotion. Ghetto youth need more inspiration. Better know, say the world is a disaster. Nobody knows what's coming after. Serious matter, this ain't no laughter. Why it is hard instead of being. Them no want see the ghetto youth do something. Them a underrate we, them a hate we finna. Them no want see we na anything at all. All them want see is another funeral. Them no want see the ghetto youth do something. Them a underrate we, them a hate we finna. Them no want see we na anything at all. All them want see is another funeral. Me tell you say survival is the key. Me have to keep on surviving. Don't get me wrong, for me way of striving. Some of them are working, some of them are driving. Survival is the key. Me have to keep on surviving. Count calorie if you get the salary. Get to use a salad and make large profit. Cause nothing comes so easy. You have to sweat for end. Them no want see the ghetto youth do something. Them a underrate we, them a hate we finna. Them no want see we na anything at all. Or them want see is another funeral. What me say? The world is a disaster. Okay, saka mwaka rekoda ufako seku. Taka rekoda kuri royal family. Royal family ndeku Wedzera. Produced by Megati. Megati. Everybody music. Endless wars. Okay. Wamena Jamaica riba. Aku Jamaica sandaenda but ndinetasiri kuenda Kopatwa yawa. Nditasiri kuenda kugore rine rekanoti chauri. Suna gore rino iri gore rekutoendako. Kopatwa kaziva. Patwa sezvandataura paipe ndikati inspiration and motivation ma Jamaican artists nema Jamaican documentaries it's all about blackness. I'm a black man saka ndakatongotanga ngonakirwa neskill rinenge richitaurwa nemarasta riri ndobva ndakanodzidza Patwa ipapo ndichiri lekupiki. Yeah man. You know, Patwa is people but it's all about communication. Like Zaita ma slaves, achitaura nemamwe vavo masters asanzwe ndo matauro wePatwa. Yeah. Yeah man. Chimimba kutaura kuti wangokadzipwa enda. Yeah man. One more tune you see because why don't give me problems? Don't give me problems. Why you are over me when me know are over you? Why? Don't give me problems. Why don't give me problems?
mind your own things. I got me own life, mind your own things. If you diss me, endless wars you are in a me not a station for programs, set life for signal, remote for press the button, neither website for internet surfing. No Wi-Fi can control me life, neither Bluetooth can connect me. Me not a touch screen, put where your finger. You and me, we know we can linger. Devil me a crash like ginger. Problems, don't give me problem. This one of you, all of the people, they will bring problems upon me. But we not tolerate problems. You see me? So music, I don't know. On SoundCloud. Yeah, Mickey Ed. Ishona me can sing one. Kubva kare kare taundi tumbare ngoma taitenderedza mese muharare chigayi chengoma takachisiya kare. This time tiri kukuluma zvemare long time mana work feed paper hard work daily just kuti ndiwane kudya so things get better. Ndisiye man ndimbovapa ka lecture. Kubva kare kare tairova ngoma nekuziva ndo vaingoshora taivapisa nechishona zvakanetsa tovapaza nechijoma. Tairova ngoma vekuziva ndo vaingoshora taipisa nechishona zvakanetsa tovapaza nechijoma. Tell me about them coming can sing locally internationally. Me a bond them vocally me bond them alongside paper. Me a the remarks him addict number one in the dancehall charts. Tear them up, me a got tear them apart. Mickey Irie with a different passion. Me a real ragamuffin from out Mbare. Yeah man, slag them out. Saka shona inenge inotokunetsawo futi hanzi Shona inondinetsa. aiwa hati kutozinzwa ipapa Shona inondinetsa. Ndangojaira saka ngori nehwani yeshona hanzi Shona ndine rimwe shona rinonzi kukura kurerwa. Aiwa ndinotenda nemabasa akaitwa namaini ndakakomborerwa. Vaivhunga ndichakura ndakarasika asi zvakona. Kukura kurerwa. Aiwa ndinotenda nemabasa akaitwa namaini ndakakomborerwa. Vaivhunga ndichakura ndakarasika asi zvakona. Mai vakandidzidzisa kubika kushandisa musika. Mai vachiti handidi mwana anostika. Pavanodzika maiwe usapaparika ramba uchimba yetransport vhura musika. Kukura kudai kuda kwaamai pabreakfast vainditengera mazai kutuka amai achisi chigai unotanda botsofe wakaita ndai. Kukura kurerwa. Aiwa ndinotenda nemabasa akaitwa naamai ini ndakakomborerwa. Vaivhunga ndichakura ndakarasika asi zvakona. That's another Shona song. Saka my live shows kumboro Mikael. Yeah man, my live shows do pandine ndichinyanyo kufarira story kuzmana stage performer. More of a stage performer than a booth, than in the booth. Most per stage no patinge tichida patinge zvinesa paipe. After me get done with the first artist, then me ask them where's the next artist. I really never afraid of no fake artist, so me tell them we are the real artist. No patine tichida ipapa. Saka mapesera kuti live show. Live show rakapesera last week korobra not kwedu nana aiwata nana AJ nemango ma artist kwadza neku. But ninge ngori nawe kungoita post them out. Vamonoimba kuneutral crowd isiri areas kwa neutral crowd ndakaenda kuchew for matuma bash chew for you ma studio opening kwatesho nekutinwout featuring gas legendary nekubasement arova fire rebel aiwa and some other artists here. Sa machunzi tinongobosa tikaona pari kuposwa paine stage paine mukana wekupfekera futi tinopfekera cause the style is the style like a ninja man style from outer Jamaica. Kangoona pachipfekereka tichingopfekera tinongotora microphone then we start to tell them because man a freestyle specialist. We could tell them bad words that when they see we they put a beat in them chest because we too bad. Man the musical thing in the musical industry man have a lyrical factory. You better know that me are the lyrical gun. You better know me just like that a copper a king yellow man's son. So that's how Mickey Irie simbowaratidza kuti kautara iwo usikunyepera apa imwe freestyle. What me tell her this? Say them are bad,
they never bad like we. Studio badness, they can't do it like me. Bad, they never bad like. If them a bad, them have to do it. I see. Me tell you straight. Bad, they never bad like we. Studio badness, they can't do it like we. Bad, they never bad like. If them a bad, them have to do it. I see. Ilaba laba, them a bitch. Atima, them a garatata. Bazina me is like this. About them when them attacking. About me never know about that. Them a food, them a bomb clad friend. Them me never mix with them. Me never link with them. Me never everything. Me never do with them. Even if they see me with it, me never split with them. Cause they bomb clad friend. Me never want no funny friend. Me no want no funny friend. Me no want no friend thing. Me no want no kill a friend. Me want a friend remedy will give me energy. Me want a friend in needy. When you let me tell you this, it's all about the friendship thing. I the freestyle specialist. Yeah man, I don't know Apache any type of style. As long as it's Jamaican style. As long as it's Jamaican style. Since I'm going to try one I want. So I try one I want and Mike I need. I tell that I'm a Jamaican artist. Achito itoyaita but istoko nokumatedzera futi manhamba avo majamaican artist but hatidi kuti titedzere manhamba evamwe teida kuti tifungewo zvedu timbe semafreestyle because ndauya kumbare kunoku I came to Mbare with DJ Pepper. DJ Pepper is the hottest paper. Tell me about this, tell me about that. We never listen, we keep our ears shut. Don't tell me about this, don't tell me about that. Me can't listen, me keep my ears shut. If you're a bad man, you call me no response. If you're a bad man, call me no response. Me keep a distance, cause me know me a bad feed them from the that me born. Me have to put them in a bucket and kick it. Or fit in the grave, no have time few years. When me in Mbare, everything is nice and crisp. So we are the best of them all. If them are bad, just send them to win. So we are the trendsetters, the go-getters, the spot takers, the hard grabbers. We can't take lesser y'all. Cause the music we are play till the morning. Music we are play till the morning. When we step to the streets of Mbare. If you see me, if you step with DJ Paper. And everything is hot like paper. Then you know, say me I take it with hot grabber. Me have to split from morning till the evening time. Me no ease up, me no seize up, me no stay. That me stand. Oh, if you know how me do it. Someone do if you know about Mickey I. What is a Mickey I? Ah, the lyrical gun. Me I gonna knock them down. We want them one by one. Me never afraid and nobody them afraid of me. Me never talk about them, never gonna talk about me. Me never link with them, they try to link with me. But them are the funny man friend. Big up on yourself, Mr. Pepper. And the artist DJ from out to Irie Link Studios. And big up on yourself. Everybody come from out Mbare. Yeah man. Okay. And Mickey Irie talking. Bango to the maximum. Ombotara za silent killer chichakaitika kuti muzoziya. Na silent killer tunakusiyana zvedu taingosangana kumabhashi koko achirova kumabhashi akauya eras rangu obva anodhumana neni paipai ongonovhunduka but atinambosiyana zvedu but vanhu vaisa pressure aisa kwata zvavisa chibati aizosirwa pressure music is not a competition. Let me tell you this, music is not a competition. It's just a mission. We get a vision from the Most High. It's not about soldier love sauce, but for real, when we in the dancehall team, there is no competition. Music is all about edutainment. To educate the people and entertain them at the same time. So music ain't no competition. Nobody compete another artist with another artist. Because it's not nice. If you see me on the stage and a silent killer come kick me, you see, it's not nice. If you see soldier laugh on the stage and a secular link up and give him a blow, it's not good. So music ain't no competition on the musical team. You have to edutain the people. To give them education and entertainment at the same time. So they must live freely. Sapa maisangana aingokwata kuimba uripo. Not kuti aikwata kuimba ndiripo.
isikiri yekutongoti aitongoshoka kuti ndo eras rangu tadhumana because inini paakatanga ngoshanda kuti Mikaeri handinozonyanya kulinga naye zvandaita zveku-everyday zvazvi ndakangonawo pressure nandapuwa nemafans kuti ona wabirwa zita ndikati no hanondibira zita mufesi wangu ari kutosimbisa zita ndaiti ari kutosimbisa zita exactly zita risiro roita Mbare. So right about now when we tell in 2019 these are the original and the lyrical gun aka Mickey Irie links. In 2019 we are gonna make them dead. You see, make them dead. When we say we make them dead, we don't mean we go kill them by the gun or by the sword. But we kill them with the tunes, the vibes, mad vibes, good vibes, every type of vibes, because we're too versatile. We are gonna sing for them. Big up on yourself. To all of the massive and Irie Links family, King Jula Entertainment, and big up on yourself, the DJ Paper, and DJ Suki. You see me? And big up Slash P, the collaborator. And big up Mr. Bango, the original superstar. You see, mash up the tune from morning till a morning. You see me? So if you pick up all of the reggae dancehall fans them, and big up the reggae dancehall artists them. You see me? No beef. Yeah man. You see, this is DJ Paper, and the wickedest DJ. This is me DJ. You see me? Without DJ Paper, there's no Mickey Irie. Just like King Yellowman and Data Kappa. Yeah man. You could have known that Mickey Irie could have been the lyrical gun. They never know. But DJ Paper inspired me. He knocked them down. So long time me ready, me ever ready. We crush them out in the Zimdancehall. Long time me ready, me ever ready. We knock them out in the Zimdancehall. Long time me ready, me ever ready. We burn them out in the Zimdancehall. Long time me ready, we got the energy. We mash them all in the Zimdancehall. Kaboom. Saka kana wana wachida kukubata vanokubata isi. Yeah, kana wana wachida kukubata. You can hit me and my telephone number is 0778 084 100. And I repeat it again, 0778 084 100. Ropa munondoona kana vaya vanogugula munongogugula kuti Mickey Irie mukanyora kuti silent killer ameno zvenyu because apabude Mickey Irie, asi mukanyora kuti Mickey Irie zvobuda mobva maona silent killer paiti Mickey Irie usanjairira aidi right. Saka ndoimbonzanjaisingazive makomozero anoita mangoma ake because vanhu vanokomenda mangoma zvakasiyana-siyana. Vamwe ukuku vanogona kuti akapenga anoimba zvinonakidza, vamwe vanogona kuti anoimba zvematutu. Saka zvinhu zvinosiyana-siyana. But akatanzozanjairi Mickey Irie usanjairire angwamita se Hapana beef. Hadina beef na silent killer. Silent killer is just a friend from long time. You see me? One day go mixa naye. Inzwa mutereri anonzi Chimimba. Ini ndonzi Mickey Irie captain. Andika Western kana kuchii. Ndo zita rangu iroro from 2004. Ndori pachitambi chechitupa. Saka hapana chingade kuwedzeredzwa kubviswa kana kuenderwa. Mickey Irie taki adilerika ugani. Panyaya gani saka angangotadza kukwata kuona. Saka akaona anobva akwata.
ishoki inenge yamurova kuti ndatumana nanyika iri ndovana tonoti regionary ndobva toti nyika iri mafans obva anotarisa chichikuitika but veareas manje anenge achingoziva kuti awa nyika iri zvo tinotozopedzera takutozopinza vanhu mbhawa vasina kubhadhara chingoti Vietnam Empire because inini ndiripoka iye achinoimba achishandisa nyika iri indakaiza zvangu ndakachila saka menoti ainsizer ndakachila izvaimbwa nafanire but ndifunga kuti ainsizer mafans ndoada kutoti paitonge pane kabhifi but hapana kabhifi karipo nasilent killer kungoti iye anongonzi Chimimbereri aka silent killer akangononakirwawo nekuti mika iri nekuti pamwe aitamba neni ndichinzi mika iri ndichirova mangoma ndichiprodusa naye chingorova makolabo saka takatongomirira kuti tinzwewo mangoma ake manyowani anototinakidzawo futi wosititeerera mangoma batwa norova patwa anofana kurova anofanira vanhu mukufungidzira kuti anorova kuona inini hansanda munzwa zvangu taura patwa hansanda munzwa saka ndona anofanira kuirova kana kuti anogona achiirova but hansanda munzwa ndo skills iripo pane face wangu Kwa pana anomba kuti unofana kurova shona. inini vakawanda manje vanhu vanototi unotofanira kurova shona but ini shona manje kuona inondinetsa pakunoti shona inonobatanidzika but inozongonobatanidzika kana mukaita zvekupinda mariti mese zvezvi inogonobatanidzika yoita kunge song 1 ari masongs 15 because iwe skill rauchaimba naro hapashaikwe 3-4 vanoimbawo neskiriro saka panenge pachinetsa manje kuti ungopedzera kuzama mawedzi kuti umwe akanzwa ngoma rako ireyo achinorekodha rake ka anotongokorekta rako iweyo ndopari kunetsera shona papo kufanira kuti iwe unotozopedzisira ndowatanga kurekodha basongo rako ratopa vanhu chikakuluke kuti zvikuendeka so because mastudio acho mamwe acho haatrustiki munhu anonzwiswa ngoma raartist aimba kuti aimbe saka mika iri mane makore mangani muri paindustry from 2004 yeah man okay saka toti kana maalbum mane mangani sofa mune 3 iwe nemaalbum 3 iwo inda kunyebaso 3 albums usakangewe 3 albums wada kunyeba kwawana upi 3 maalbum 3 albums I started in 2004 oh yeah man first album yako nzi first album yangu inonzi Butter iriko arutara chokaderi munhu Butter ko second album second album alright azimangorera kumabackyard chongorera kumabackyard watu wakatenga lini yakarigoreri 2000 alright aite manje kuma 2000 period yanga watosakara kudhara aiwa anyways chimoresa hama neshamwari dzenyu dzese tangaenda paper DJ paper kumhoresa vanhu vese vekukorobhura nodzi ndoti ndauya namiki airi kuno kumbare original mika iri original miki airi not the silent killer noti uyu ari kurira uyu muchamunzwa gore rino 2019 kwewe yamana ini ndoda kumhoresa vese mafans ese amiki airi eMbare nekukorobhura chimhoresa madj mamwe ana dj /p nana bango nana darkface man dark family crew asi bango akakurera zvinonaka uri kuramba uchingodziwa bango anorova zvinonaka zvinotapira anorera zvinonaka dhula chaicho inotokundwa nakadhula inotokundwa saka ona hama awa moms namdara obviously vari greetings varipo padeni greetings namoms namdara wambowati mangwanani iripo mukanasa yemano kana kuti wangobuda nekuenda pabusiness muindastry mandiri mukasapoti kacho kashoma pakuti
ndofunga maybe patwa tine tichirova yemanjika vanenge vachida kuti vaionere pamavhidhiyo saka apa takunyatsoda kusimbisa mavhidhiyo kuti vanyatsokubhilivha nezvinezvo vasati vakubhilivha bhose vanenge vachingononzwa tichingonodedzera kuti the ghetto youths are suffering, the streets are bloody, but tivazonzwisisa manje kuti zviri kunzi chikwanisa kunzwisisa saka sapoti yacho manjika inenge isina unyanyowanda inenge ngori mweyo ndashoterwa nepakati ndaenda kustudio ngonzi handine pakati haina uzonyanya zvesimba but isapoti iyoyo yatinototi from jaja. Maparents ako anoziva unoputa banje yamani vanoziva kuti wakambonwa mangemba vazive mangemba kubrongo kuti wakarwa mutori brongo vanoziva kuti brongo ndaaitomborova brongo big time padini ndaitombogara nemabhodhori ndaitopusha ndichitorova vamwe uchitokadamura chikadamura mamwe but wakasiya kana kuti hauna mari yacho chikuitika apa ndechekuti inini maresolutions manjika ndozombaata ndichishanda nawo futi ekuti kana gore rapera rakupinda rimwe gore unombochinja kamwe kalevhel so zvekuti brongoka ndakaona kuti ndikamborimira pamadays 21 days chichinoitika kana ndanorimira 21 days ndanoona kuti yatohabit saka ukamira chinhu 21 days kumageto isika inenge yatohabit zvekuti handichatomborinzwira kana jinja naro handichatombori ndikatoona richinwiwa handichamhanyira sisom ndipo teaspoon ndiramburokomu brongo handisina kana pressure naro because why ndangomulevhora ndakangotanga naro ndekungoti ndikarova mbanje yangu ndova ndarova kana kuvha rangu kana maaita wangu mafruits angu ndine nditori hype anohanda kuita Irie then I become Mickey Irie. Saka resolution yegore munoona kuti tauro yakamira sei? Resolution yegore yakatomira pakuti madrugs lower DPS. Madrugs haana kwanonyatsoka anonyanya